aiwa ingashongomurakidzo kuti ndinaye yangu mari woyamba kurakidzo yake ndichomurakidzo kuti madhora andinawo ndipe 20 years kana chadaisa manyowana unoda aripa ndipe 20 years chenino ndabatanidza mari yangu vandatiziva kuti chi aya mabhondi ari kunzi mari yandingofamba ndichita sendichipiwawo unovamweya wasati wapedza unigirikini asi time change yedhora nienda nayo apa yakangosota mbichana chete Philipo yatombotudzwo kuti kuningirikina zvinorevei kuningirikina kushanda kwako unongoshanda ndichimboningirikinza kushanda but ningirikini yako iyi unoipinza pakawanda wanda kai ndongopinzwa ndo slang yacha ndakangoningirikinawo wazvidzidza kuchikoro ndakangozvidzidzirawo ndatopedza chikoro wadzidza upi ndakambodzidza hangu kuno kuna Chirodzo zvikoro zvemuno muChirodzo Chitsere saka zvandakadzidza tomendawo ngatimbotaura taura imira kuya adataura ati munoningirikinda asi mimi munoningirikinda shuwa indotoziva kuti kuningirikinda unoningirikinda but iwewe unofamba nemapusha akabokwa pasi asi unoningirikinda iwewe ari ready orati mira kudataura sadza nematemba otadza kudyawo here sadza nenyamawo waningirikinda ndikutodya chicken ipi ndatobika saka nhasi waningirikinza ndatobika kudhaya aiwa wataura ega wani kuti kuningirikinza kunoreva kuti kushanda saka tikubvunza kuti nhasi washanda yes ndo mari yacho andashanda imwe andatobata hamuningirikinze mesana kuda kuda hapana sina ndai kuda hamuningirikinze mesana bhire aiwa uyo anoshanda kwake ndoshanda ndegawo but pane mabasa edu atinomboshanda tese zvedu but tino kuningirikinza endoziva kuti anoningirikinza because ukaona munhu anoti ane mari achidya sadza nemachangisi iye ane mari hopo mumba tadza kutengerawo kanyama kana kedhora unenge waningirikinza chi ndikutodya nyama amena audye nyama iwe teke mba mako ndakamusika mba mako hana musika kana tichaichayo unoita chingwa chekumwa kwahwadzira ndati ko chingwa musiyoyo ndati ko chingwa chawakateka paipai ushite handi vakawandisa vanhu vacho zvinogona kundibhowa wakazochita sei wakamwaetinacho sei chingwa checho katakamuka chikasara uri wega iwe nevamwe haude ndovanzopa mudhara wangu kana akumbirawo ndopa nonzi ukasakumbirawo nechingoti pamuone zvako voziva saka mbona vamwe vachiitawo zvavo vasingandii orit iwewe unoti ukatenga zvinhu zvako unoda kumira kukumbirwa here kana uranga yangu ndofanira kukumbira ndizvandotodawo ko iwewe ndinotokumbira ini ndinotokumbira vanhu vari kugara navo iwewe pamba iwewe ihama dzako iwewe unomirira kuti vakukumbire iwewe idzo dziri hama dzako kana kuti iwewe unoverenga kuti pamba pane vanhu 4 tokwana 2 logs ungotenga 2 logs izvozvo nombozviita izvozvo nombozviita handizongoti pese bhuzi vanozombodzoka kutenga kuti mutondwawo vakundinyima vachidaro samanje ndingogara ndiri moyo muchena chete ndiri moyo muchena unoziva mhera ndikutaurira bheriboy handiti zvinhu zvinotengwa pamba kana muchigara pamba handiti pari pamba andinotenga zvinhu zvokuti munobika vanhu vese mese angati nombotenga nyama chaicho tikakudaidza pepa aiwa paipai panga pari pafangisheni
iye zvine zvakutotenga futi nyama zvizokuti function. Oh, apa alright. Apa ike zvinezvi unogona here kukwanisa kutenga nyama yakuti inodyiwa nefamily yese iwe? Yes, iyo ndoyandoitoenda kumontana iyo. Unenge uchitenga yemari? Montana mazuva ano yandikapedza kutenga ngwari pa7 yefamily yese. 7 years vachitodya family yese mwedzi wega ndichite 7 nenhamba yatiri takagara pamwedzi pamunoti moti zuva mwedzi nyama $7 mwedzi inenge iri musoro hanzi unenge uri musoro nyama $7 mwedzi musoro ndizvezvo musoro wechiwi mombe musoro nda$7 ndiri kinu asi munocheka here tumapisi? totoisa tumapisi tumapisi tomwedzi wese? mwedzi wese ndozvamunotoita ega manje zvinobudi here pamusoro wemombe kamufiriji angoti kuti inenge yakazara tumadishi nyama yacho inozoita kuti yakufira. mopeka mapeke mangani? angaidyiwe everyday. everyday. Okay, mune mutichinjani rongoto 1 day kana 2 day. kukwako iyo ndase unotenga nyama yemari pemandhi iyo pangwini? iye kuda kubvunza vameko iyo yeye pangwini handite zvekuti pemandhi inongoita pana zvidira panenge ndangozvidire papo ndo pandozvitira kana pandaonera mari because mari handiwana everyday inandiwane saka ure tomoti this month wadya nyama kangani? nyama ndoidya nyama taura zve this month ndikutaura uri undikata ausupindura mubvunzo kadirect ayo uri undikata kandidotaura uchitaura ure ndati chamwana ini nyama yangu imwe yandowanzowana ikezidotokati ndowanzowana prince mombe niniga senge nezuro ndakatodzipiwa ndodzibika inini ndikadzibika dzotobikika kunge mazai baba ausupindura mubvunzo iyo ndaumutati mwedzi uno wadya nyama kangani nyama sofa? alright kafo zve this month? eye alright mira usati oratika alright aiwa don't even kati ndakati here aiwa ini ndoda kutaurira inini because iwe ungoti orati because nyama unoziva kuti nyama ndotenga nini pakutama unoziva kuti nyama inoita mari apo dhora ndikaenda nedhora pakutama zvapera izvi next chapter unodya nyama iyo next chapter right ayo machapter apere Victor mukangota mistake yanagokutaura kuti makadya mari makanonoka kukurudzina nashuto mune makupara mhosva chimbomira timbotaura nyaya ndati Victor huku takadziona ndakadziona huku chazvo ndakadziona huku dzofanira kunge dzakatopera sezina kudzitenga apa mune tunhiye here turimo? handa uchauya kubasa handusora wadhakwa uchiita mabhoshi uchibhoshana siniya manje uchiona manje zvavakuita angoda kutamba neni wachinja but yo iyo unobvumira kuti bhili ari kumberi kwako bere by far kuti level rabhili riri kumusoro kumberi kwacho manje kwandotaura inini ndepekuti munhu wekutika anogona kuti mari yapinda akafanana nemuindia mari yapinda ichabuda ikapinda yakabatana yabude ndizvo here bhiri inobudo ndichitenga chinhu chihombe handingoti zvakati voti nenda kungoitira kundisanitswe nevanhu ika mari ndo management good management ane good management nemari vanogona kutya kuti ndikafunga kuti ndinoda kutenga zitv rangu panofunga kuti iye chindinongofungura ipapo asi iwewe ndikafamba nayo inobiwa orati comrade emimi by right now iwewe ungatadza here kutenga tv iwewe kubva pakwatanga kusenza iwe ungatifoma tv ndotaite matv mangani tv dzitoripo 2
One tu. Wotaka mari yao uchengeta inde kutaza. Ndekurora. Uchengeta kurora. Kurora inokwana. Ndonge kana aripo mwari akakumburira mari kurora inokwana. Zvitotori nani kuti unorora pano kuti mari irasiki. Bhoziswa nekuda yo. Bhozi kaenda kunorora yashanda. Iwa urore mukadzi iwe. Nonyeba iwe. Sine anowana mari kupfura yo. Sine akarongeka. Iye uri kumurambira kuti arore. Seuri kuramba kuti arore. Aiwa. Sha ini zvandotoziva nini ka. Kana pakuyatami yekuti kuroora ka. Aiwa kana. Hakusi kwake. Atezvo. Asa andazvipi? Atezvo. Andazvichitaura kuti andazvipi? Anda majube. Sine anombogara mukadzi. Sine anombogara mukadzi. Kumajube kanenge achinoite. Majube ke. Anotohwabura. Anotora iwe mira ndo aiwa. Anohwabura. Mira iwe nyarare iwe. Mira yataurega. Piripe. Atoda kutora chokwadi checho chaicho kuna Mwari. Kumajube ka unambobvira ukakuendera iwe. Indakambokuyendao. Majube kuenda ndokone ndakakuenda iwewe usati wa. Aiwa. Ndo zvandikangotaura iwe tisati akuzivana. Ndaikuenda ndichinoona kuti tanzi ndichienda kunoita. Ausamboponjereto majube kire. Wakaenda naye Twero ukamugunjisa munhu iwe. Twero pana chaniziva. But ndokutaurira kana mwene ndetwa munokudhakwa sa mune mbiziya zvese ndichiremember nyaya. Aiwa vakaenda vese kani. Vakangofanana. But still zvizvifana ina kungoitawo. Alright. Ndakambokuendawo ini. Wakanoita se? Paukaenda wakaita se? Kuketa unotobhadhara mari. Zvakachipa dhora. Amene iwe wakachadzwa kuti mari. Kosini yamakachadzwa mari. Mira iwe chamani. Uyaruramba kuti dhora. Orati saka mari. Ndiziva asi ndozoti kuvako zvinotoitika. Saka mari waramba kuti dhora. Dhora andifungidzira kuti yakazinyanya. Saka mari. Pamwewo dhora kupangumu. Akumusha kunotodhura because kune kutori vanhu vanenge nemari vanenge. Iwe wakabhadhadzwa mari iwe. Iwe yanga iri mari. Aiwa tomati piripe. Time yako yanga iri mari. Yaita mari ipapo. Yanga iri time yamugabe. Yanga iri mari. Mari yacho yanga iri mari yemabheri. Tichikwanisa mari inonzi bheri yacho. Sikade kundoni. Mari yarambwa nayo baba. Ndipo wakaendewo. Pataitofamba kuti. Ndati. Auchaziva kuti mari. Mabheri achika na 5 bheri yacho. Yakari Wanaita iri bua hapa. Hapo.